Last year, through our 777 campaign, we were able to bring some Christmas cheer to the residents of Bumidzo Old People's Home. In as much as they enjoyed the festivities, we all know that 2020 happened and the pandemic of COVID-19 affected so many people's lives. You can imagine what you went through. What about the people at Bumidzo Old People's Home? Just to give you a better appreciation of the residents of Bumidzo Old People's Home, these are the elderly, the sick, and the forgotten people in society who, unlike you and I, are able to probably support our grandfathers or grandmothers. They rely on friends as well as donors who come on an occasional basis to bail them out. Tinoda kuti titende Benge ABC 2019 vakauya vakatibatsira nemagroceries akazo atakagona kuzopinda nawo 2020 but parizvino tirikubatsirika nenhau yeCOVID yati iri kutityisa zvikuru nemhaka yekuti tinochengeta mavulnerable elderly people but tiri kungotyirawo kuti anytime but tinoda kutenda Mwari kuti 2020 takapedza hedu tisina any report iri negative saka tiri kungofungidzirwa kuti 2021 zvatamutanga zvicharambawo zvakadaro tikawanawo vanongona kutisapota nekurambawo vachitibatsira toda kutenda kuru nekugamuchira Benge ABC uye nokunzwa zvichemo zvedu sepavakamboya last time vakada kutibatsira but ndada kuti tizive kuti vanhu vari panapa vatiri kuchengeta pano pabumudzi vanhu vakaita sei vazhinji vavo maalien vanobva mumozambique malawi vaende vachiuya muno muzimbabwe vaishanda kumayadhi vakangopararawo nhau yemayadhi vazhinji vakashaya kwokuenda vakauya vakagara pano vakachengetwa pano havana kumwe kwavanoti kumusha kunze kwepano but vari pano nemhaka yekuti hatina an income generating project iri kutiita kuti tirarame zvakanaka taka tinobhesa zvinhu zvedu nekurima garden redu vachiwana fresh vegetables nezvimwewo zvinoita kuti vararame but challenge guru yatasangana nayo at the moment ichallenji yemvura hapana mvura yakakwana last season inoyo yapfuura i tine greenhouse riri paseri hatina kutomborishandisa because mvura yanga isingakwani levhu yacho yemvura yemubhoro yanga yatulo saka kuti tizviite zvanga zvisizi kutoita takutoreshenawo mvura kuti takavhura yakavhurwa na8 inofanira kuvharwa na11 kuitira kuti tigozowana mvura iye the following day saka zvanga zvisagoni kuti tidiridze kugardeni kana kugreenhouse kana kusafish pond yatanga tanayo zvanga zvisagoni nemhaka yekuti mvura ishoma haisi kukwana bhoro ratinaro i1 but harisi deep enough yekuti ringahold mvura yakawanda rechipiri ratinaro rakatofa pambu yacho yakatofa inoda kutonogadzira dzaidza rinogona nemhaka yekuti ragara nguva yakareba risingashandi rinogona kuti rinogona kuda kuflashwa kana kuti kana kutoita rimwe zvachairo zvinogona kutibatsira zvokuti takava nemvura pabumhudzo problem yedu tingave neproblem shoma nekuti mvura iri necessary tataura hedu kuti inobatsira kugadheni kubatsira nokunwa but ivo kuvana sekuru vacho vanotoda mvura yekuwacha vanoda mvura yekugezeswa and nemanesis atinawo vanoda mvura yekusukisa mamplates nekuita zvichi saka mvura chaiyo yakakosha saka tiri kutongokumbira kupublic kwese kana kuchasvika meseji iyi kuti tiite mvura iyoyo izvino tiri munguva yecovid vanhu vanoda kugeza maoko health yana sekuru inofanira kugara iri up to date nekuti izvino havabude vakanogara vari muno all the time kuti tigozoshayiwa mvura munguva ino yakadai hazvishandi chinhu
uye ana sekuru kuti vabude kunzoko tigotenderera tichitsvaga mvura mumatsima akacherwa mumacompound sezvatakamboita last time hazvingabude zvakanaka saka tiri kufungidzira kuti dai zvichibvira pava nemvura yakawanda yakawandisa pano kuti upenyu hwedu huite zvakanaka ndinokutendai nerubatsiro rwamunotipa.